Munhu wakaita kuti Makadi ko mata. Kana pakanaka ere kwandatsikwa Makadi. Aiwa ndinotamba. Tinofara. Tikutsvaka vanonzi maijora anogara panapo. Murozho wangu. Tizozive. Wabuda neumwe. Matononoka watotorwa. Aiwa. Isu takomunikera na 10 minutes ago. Svikai tiri varipo. Ndozvandati zve. Mukwambo. Dzimwe dzenguva mudzimi unokupakairi ere inopeka mwezvo unochaya zvauri kuchaya zviripo pana maijoro ndinazvo pano zvimidzimu aipika iri munei madha ini munei mati ivu yakakwarisa ndozvandiri kuti zvamuri kutsvaka svozvi kazhinji anoti kachirungu chaicho zvinoziva waini inonaka ndo yakagarisa. Eya, uyezve masawa anonaka ndo akasvawa. Handisawa handikutaura. Tiri kurasana pakumi. Akaitwa foni taitaura mamazwi kanjamupo. Makorokoto madha. Kwa uchinza mupo. Ndati, akomana haana patience bani. Ndikati unogare kuseri ino chisira ndipinde anga unotoenda. Pamwe takanasa kunzwanana communication. Mai. Ndo mudziyo wandaitaura kuti ndichetese ndichatenga. Wasvika zvino vakomana. Yasvika motenga. Yasvika. Makorokoto madha. Chimhanya paunotora makipa teka tibvure geti huru ipakwa apa zvakanaka regai utora maivhai ukashaya mudheka undase mumoni rimwe reyelo riya pati alright imakwambo futi muri kuhiwa akadze mharare ndo zvaanoita mukatengere munhu mota. Aiwa madha isusu hatina kutengera munhu vakatotenga mota yavo vega kunze. Tive matipa vehicles tinotengera vanhu mota kunze. Tine kase muno handitika ukada mota yako muno unotengera kase ukada mota yako kunze tinokutengera kunze todelivera pamba. Zvatatoita izvi yamaijoro ino dzimwe mari hadzina kuchena baidzi kwatiri mari inosvika yachena. Aiwa madha inzwa kwatiri inosvika yachena hatina nebusiness zvakanaka hatorina futi onini bachekudhiraivhisa. Aiwa kamadha isusu madha ukatenga mota kwatiri kana usina license tinokuitisa malicense free goti watenge mota pamota nekungoti watenga kwatiri chete ukangoya kumatipa chete katenga mota malicense free. Asi ari kushayikwa makipa ndati pakabata ndichauya undotsvaka yangu muye madha hani maona ita delivery yenyu ndo zvatinongoita futi munotonze pamba kuti kutosvika andikauya ndichakutsvaka ipa ndinosvika ndinotsvaka imwimwe chero mukaona uyu maona inini ndiye unonga aripo kazhinji kacho anombonyanya kushata handitika ndinomaneja ngaakasira nemakiyawo mota dzenyu dzakanaka munhu wacho makanaka. Thank you mother. Amunambonyanya kushata. Alright baba. Okay. Mama viva por isso